Ndakaitwa zvakanaka neSamuel achitaurirwa naMwari after so aita nyaya dzake zvikanzi kuna First Samuel 16 zvikanzi, and the Lord said unto Samuel, how long shall thou mourn so, seeing I have rejected him from reigning over Israel? Fill thy horn with oil and go and say, I will send thee to Jesse the Bethlehemite, for I have provided me a king among his sons. So ndachibonzomangiri kuti Mwari kana vachikaita zvinhu zvitsva ita zvavajaira ane kumwe kuita kwavanoita. So pamba achitaurwa kunzi panouya vachida kuratidza chimwe chokwadi ndavanyangoitwa zvakanaka, because Samuel anotumwa atumwa kuna Jesse ane zvaaifunga kuti ndizvo zvinodiwa naMwari. So akati asvika akati uyu ndiye mambo ndamuona, zvinonzi not this one, not this one, exactly, not this one. So pakazono hapana here munhu asiki, hapana here asiki. Ende ndakaitirwa zvakanaka, because Mwari kana vachida kuita zvikuru havasarudzi chinhu chihombe, vanosarudza chinhu chamunosora, chamunofunga kuti icho hachina basa. Nzara yako yekunzi we are part of a body ndo yavanosarudza kuti ndiyo iite zvikuru, kuti varatidze simba ravo. Because pakatora chinhu chihombe munoti aita nekuti ndii akatozviitwa nekuita mambo, haakuzaienda nekupi. But David chakandiitira zvakanaka pane nyaya yavo ndepekuti David was humble. Anointment yauya, you would think kuti pandinobata 1000 kana ndakati ndikuda kuona Mwari unotanga kutaura mandiri inzwa kuti zvangu zvaita. But mukatarisa David anoitwa, he kept going back kunofudza. Who stays humble after our anzi uchaita mambo? Who stays humble? Mambo. He goes back kutoita zvinhu zviri normal. Chonofudza chitoronzi nevakoma vake iva ndakudai. You would think kuti ndinoti kada usikuona mambo here. Usikuona muprofita here. Taura nerespect. Because kana uchitaura nemuprofita tinoziva kuti unotaura nerespect. Usikuona mambo here. Paakati aona Goliath achinetsa vana veIsraeri, you think kuti pakanzi nemukoma wake kweuri kuitei kunokiwo urudei? Anomuudza kuti iwe wakanyorwa kuti Samuel akasarudza inini ndouraya nini? But no, you would think kuti paakadefeata David antanga nifamba neimwe step so yes chakapedzeresa. You would think, but no, he stayed humble. Achitonzi uri munhu ari newaMwari wakabva paari, asi akaramba achiona Mwari achiti handibate muzodzi waMwari. Inini ndikanzi ndawana rapture handirari,
I have to confess. Because ndine kangu kakura kandiri kufanira kunge ndichiita kuti ndisvike pane kunzwisisa kwakaita David. I still remember pandakatanga kuita motikari yangu yekutanga. Ndaiti ndikati rari ndomuka ndodongorera ndichiripo. Ati rari ndomuka ndoti ichiripo. Mangwana makuseni ndonzwa vamwe vachiti mabhatiri anopima. Alright, richiripo. Alright, toenda. Arikundione. Apa the bad part is vauri kuda kuti vakuona makuva unovashaya. Ndiyeni zvazvinongoita so. Unoti unotenderera so 3 times uchienda nekumaraini kwavaigara so. Varikubvi. Nemisoro vaye varikubvi. Nevakoma vangu varikubvi. Atavamaniki. Because Mwari vane kumwe kuda kugadzira kwavari kuda kuita mauri. Kuti chinhu ichocho hachifaniri kutaura mauri. Chinofanira kuramba chichitaura mauri ndiani? ndiMwari. Akati achienda kuna rekanoti mambo weMoabite akanzi haasiri here mambo weIsraeri. Akanzi akauraya 10,000 so wakanzi auraya 5,000. Vanhu vachiimba baba zita rangu ndokuramba ndakadzikama. Nyasha dzakadaro ndodzikumbirira pamusoro peupenyu. Vakadzi vese vachida kuti David uramba wakadzikama. Kutaura kuti wavaona vanhu vekumaraini kwenyu une moto. Chinotanga kufunga, unoziva kuti chinotanga kufunga chii? Iri gumbo yakaumira mushi. Unoti nditsike. Ingatunzika kuti no, ine simba. Vrum. Wadii kudzikama saDavid. Murume anonzi David. I didn't know kuti sei ndakanzi. Because inini ndakanzi ndidzidze nezvaSamuel. But who becomes a captain of the disgruntled, anonzi ma-outcasts? Anzi ngatitenei mabhokisi edu kuna 1 Samuel 22 verse 1. Chinokuratidzai kuti murume uri papa zvanga zviri paari zvanga zvakakura. That's why he could handle the whole of Israel. Because grace dzacho dzakawanda paari dzaita kupfachukira. Chinonzi muna 1 Samuel 22 verse 1. David therefore departed thence and escaped to the cave in Adullam. And when the brethren of his father's house heard it, they went down hither to him. Verse 2. And everyone that was in distress, and everyone that was in debt, and everyone that was discontented gathered themselves unto him, and he became a captain of them. And there were with him 400 men. He draws the broken. Ati ndimambo Mungu wakamira sei? Vanoita kuti vanonzwa kuti zvakavaremera vaswedere padyo naye. Because tikatarisa mambo wegeneration imwe anenge asarudzwa, anenge asaraundwa mweya wako unofanira kunge ufunga kana achitofamba ne-air conditioner inenge itori mhepo yakatobatwa nemumwe munhu. But David said kuti ainzi the distressed, the ones in debt,
discontented. Even my brothers I'm sure. Because one knows a bit throw not to win the money. And you have to have a good report. And that report is not from us, it is from the world. These are the very people that didn't have praise, but vakaona umari pari vakati rega tiungane naye. Are you humble enough to receive $1 million today? You will remain the same man. Because I still remember Tikitaura who choose the service. Tikitaura who humbleness yekutapona. Kana usina unonzwisisa so mudiki so wakakuti mhanya ani mari so ndipo nechenjeto wedinokutorwa navanzane chidemu akakuti mhanya so unonzwa kuti ndikamhanya ndofunga chikomana cheche chiri kupa vanhu cheche izvi so vamwe vakuzora upfu vamwe vakuita unovanaka. But my question is, are you humble enough that when you get what you are asking for, you will remain the same, committed to God, prayerful? Because you think kuti hana paakatambira mwana anofunga kuti zvomuzoita ndingaendiendi. Because akati the first year mwana ainyanzi haana kuenda. You would think you would nekuti agare naye mwana akasakana ane attachment kwaari saka anobva ati katirike kudenga tinoita mari kaita akachaita ndafunga. But no, the Bible is riddled with people who are humble enough to know that if I commit to this God, there will be returns. Not now, maybe not in your generation, but after they will sing your name. But the problem is, tinoda kunge tiripo. Kavatauri nezvangu ndiripo. Kukana ndafa ndinozonzwa here. That is why you are not getting what you are supposed to get. Because rudo rwamwari kukupa, rudo rwamwari kukunyika. Zvese is defined as love. Are you humble? Are we humble? Ndizoziva kuti word rekuti depress rinobva pahumbleness. But difference is panobva depression ndepekuti iwe hauna chauri kuexalt. Kungodzika, kungozvidzikisa chete pasina kwauri kutarisira kwaari. Because humbleness inoita kuti utarisire vamwe vanhu with esteem. So panouya munhu achiti handina, iwe unonzwa mumauri zvichinzi mupi chacho chacho chaunoda chacho. But
ndo pekuti unotanga kufunga katu kapiri kuti angave Mwari anoti kuti ndipe chinhu chaakandipa kuti changa chiri chako here. I pray pane yaitirwa